madoka chere mabuja dzauya nhau dzanyasi zuva rochigumi nombiri mumwedzi uno wakurume. Ipapa kuno mumwe purofesa ari kunzi Tarendi Rusere agoti ndaendesa nyaya kumatarodzi mhosva kuti ndimise vanhu vari kuda kureketa nezvenyaya yekuchinjiwa kwebumbiro romutemo kwai vanhu vaaisa pamazita ipapo pamapepa okudariwo vanosanganisira Tendai Biti, Johnson Timba, Rav Mo Madhuku, Douglas Monzora, Jobo Zikara, Jacobo Ngarivume, Fadzai Mahere. Varume pakaita kunyangariwa. Regai tigoramba tichiona kuti zvinopera sei. Ticharamba tiri inga hedu nyaya yacho kutekaira kwayo. Iyo nyaya yo 2030 dairiona munangarwa iyi yagoita kuti kuite vamwe wanga vari wakuru womumauto vari kutungamiwa naEya Mashari Henry Muchena. Kwai siyanai nazvo izvozvo, zvirekerei zvamuda kuita izvo zvekuchinja bumbiro romutemo muri kuendesa kureferendamu. Varume kwai inini ndakatomirira vamwe. Rekai tichioneka kuti zvinopera sei. Ari kuti pokare hano maovheti ari kumutsigira manduwe pakaita kunyangara. Rekai tione hwendo huno kuti vanosvidzana kupi. Chedu huringa basi takandoringa ipapo. ZRP yagonzi yasunga Tendai Gwainda ane makore 37 naWisdom Munyonga nonyaya yekubatiwa nobhurongo noBenirini noAstrapen zvakawanditsa mhando yezvibe kupinda nopamutemo. Pakanyangarapo. Rekai tione kuti zvichasvika kupi. Tinoramba takaringa. Ukuwo Purofesa Rav Mo Madhuku pokare naTendai Biti nyasi uno wagoti tikungasalire tega tega tibe kuendawo kudare dzimhosva pawatekaira kuenda kudare. Wakati kudare dzimhosva vari kuda kuti mapurisa amanikidziwe kuti avachengetedze panguva yavanenge vari kuita zvokusvita kutsvaka masoko owanhu nopfungwa dzowanhu panyaya yekuda kuchinjiwa kwebumbiro romutemo zvinoita kuti 2030 yamunangarwa ibudirire. Pakanyangarawo komana. Rekai tione kuti zvinosvika kupi nokuti kumatare koko panenge pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe tichiringa. Ukuwo Nelson Chamisa gotoburika akati vakomana vanoda kutijairira kwai ngatibatanei. Tikabatana zvinhu zvese paribe chinotikunda. Kana iwo wari kuzviti wakuru iwo wanotogwada mabasi kana tabatana. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvo. Fadzai Mahere nyaya dzachema ndiwe dziri kuramba dzakaita kumuita kumusungirira chaiko. Kureketa kuno agonzika nyaya yache pokare iriko kuna Justice Chitapi. Ndiye pokare mutongi agobvuma kuti zvakareketiwa naMachakaire zviitike zvokunzi Fadzai abhadhare makutukutukutukutu omari. Pakanyangarapo. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kuti inosvika kupi, asi kuringa kwedu wachamupukuta mari yacho, kumupukuta kusvinu chaiko. Ticharamba tichiringa. Wamunangarwa kwai wagopa chikoro chakanzi Mafidi ED Primary kwai chapuwa bhazi. Ndipo unotoona kuti sei kwaane motika dzoZANU-PF dzakatenziwa dzakanyoriwa kuti munhu Mutapa Dynasty. Pakaita kunyangara chaiko. Wari kutozviona wari ndiwo wega wachatonga kusvikira madhongi amera nyanga. Rekai tirambe tichiringa hedu. Panonetsa uyu John Mushayawani ari ndiye mukuru webhangi ronyika agoti taakubvumira vanhu kuti munhu mbodzi akone kugotora maziga anosvika zviuru 10 makambani achitorawo 100 rozviuru. Tikati kamumakona. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Wari kuti zvauri kuita izvozvi zvichaitaba kuti zvinhu zvigokwire mitengo yakanyanya. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvichadando chere kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. TIMB yagoti kwai gongwarirai vari kuriti mafoja. Gongwarirai kune iri kuzviti Classic Leaf Tobacco kwai kambani iyo tiribe kuinyoresa ino pedu nokuti TIMB kuti tinotenga foja.
pakaoma apo mhandiwe, panotoda kutoti vanhu vaite bau chairo kungwarira. Ukuwo Takura anoimba mufana yuyu kwai ari kubatana naDhavidho kuti vagoite zvidavado. Rekai tione kuti pavanoimbapo zvii zvichaitika. Ticharamba takaringa zvedu asi tiri kuti makorokoto ipapo. Worota Magaya hajiwa nonyaya yaanga ari kuda kuti nyaya yache yekunze akabhinya iendesiwe kudare guru munyika inoringa nezvebumbiro romutemo. Idi chaikuda kana chokuramba anoita masvanhu kongonya mhandiwe kuringana kwacho. Rekai tirambe zvedu takavhura ziso ipapo tichiona izvezvi kureketa kuno. maWarriors agonzi atenziwa kuti mbanani wachange waripo wachitamba kumutambo uyo 4 Nations ichaitiwa kuBotswana. Kwai vanhu wese waisiwa paribe kuisiwawo Marshall Munetsi. Apa Munetsi ari kuita kuwanetsa chaiko kuFrance kwaari kuku. Inokulimirana muganu kwaakaita naye murairidzi webhora mutsvayu. Ticharamba zvedu tichiringa. Zimbabwe Cricket kureketa kuno kwai yagonzi yakaboya mari chaiyo makutukutu masvinu ozvuru 490 noribodzi 491,000 US pachirungu. Tikati makorokoto. Izvezvi kureketa kuno pakanyangara. Willard Katsande abenhuka muZimbabwe kuti auye ndiye koita murairidzi wechikwata choRangers chiri kudivision. Tikati aiwa makorokoto akona kutandira pasi kam. Wana mubhenjani wekuda kutanda nechikwata chikuru. Pano nyaya apo. Rekai tione tikumushwira tuzvinu. Toringa dziri kuitika pasi rese. South Africa iri kuti iyo yabata zvikepe zvina zvinoraura zvowaChina zvanga zviri kuraura mumvura South Africa. Rekai tione kuti ichapedziwa sei nyaya yacho. Apa kwai kuno mabhunu mairi mukadzi nomurume wanonzi Mel naPete Phelan kwai wakabatiwa mhandiwe kuAmerica wari kuba kwai kuba zvinhu mumasitoro zvinhu zvozvuru 5 zvomadhora kuAmerica wachiba hawo kusvikira wabatiwa idinga wakwechemedziwa mujere. Apawo kwaburika kuti mamwe mabhunu mhandiwe akutoti aiwa zvoAmerica tichazvidaba taakubenhuka South Africa. Ikoko wakabva wachiti kwai tiri kutandanisiwa ikweyo tiri kuurayiwa tikunzii ikweyo ndokwawadabenhuka. Bvai maziva mhandiwe kuti pakaita kunyangara wanochifunga kuti Trump anowada fani. Rekai tione kuti zvinosvika pi. Apa kwai kuno mumwe mufana ari grade 1 agosekiwa nokuti anga aribe mari yekutenga pai. Kuno ipapa aiwa zvaita zvisvinu. Aburika mhandiwe achinzi awanirwa mari yabva kuno vanhu vese padande mutande inosvika zviuru 50. Dai wakatoisa mari iyoyi akagona kugobhadhara chikoro makore anoteera 3-4 anokwana pamari yaanenge apowa iyo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi tinenge tichinyepana. Kulimpopo kwai mapurisa ikweyo agobata panochengetewa zvinhu panofoja isingaribe kupinda zviri pamutemo munyika yeSouth Africa. Iriyo mari yomamiliyoni 25 mari yemuSouth Africa kunzvimbo yoNirvana. Pana atengesa chete apa. Rekai tirambe zvedu takaringa. Ukuwo Kenya iri kuti yasunga mumwe muChina ari kutora manyerere mhandiwe. Kwai ari kutora zvimai zvemanyerere anga anozvuru 2 zvimai zvemanyerere nekuti vanozvisenzesei warume. Pana agozviziva iti dai waita tuzvinuka wauya watora mamwe manyerere ino zvaita zvisvinu peno. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zviri kuenda nokupi. Apa mumwe anonzi Hein Odendaal apuwa makore 4 kana kuti abhadhare mamiliyoni 2 areke kupinda mujere panhau yekuti aribe kureketa zvokubiwa kwemari paSteinoff. Imi pano nyaya apo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Senegal iri kuti ipapa yaisa mutemo wokutoti wanenge wabatiwa kuti ingochani kwai wakutoingidziwa kupetiwa kairi chaiko pane mutemo ungoripo pokare wanenge wachikurudzira nyaya dzechingochani warobva wabhadharisiwa choupenzi chakaita kuingidziwa chaiko.
regai tione kuti zvinosvika kupi. Asi iye murume weorenji uyu Trump mhanduwe agototi Irani iri kufanira kuuya kumutambo webhora asi ngairega hayo kuuya nokutoti inogona kuvhiringiwa. Idihwi regai tione mhanduwe kuti zvichasvika kupi. Tichedu ulinga tinenge tichindonyepana kuti zvakamira sei. Panyasi uno tagumira pano mabuja, ndini wenyu mhanduwe onhau.